Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Wishing you a Merry Christmas. Tiripo pano pama-secrets nema-confessions. Muzouya nema confessions nema-secrets ezvose izvo zvinenge zvakaitika nezvamunenge makaita paChristmas. Regai tibva tapinda muma-messages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Baba vangu vainge vari muOvet. Pavakashayika baba, tainge tiri vanhu vainge vari varombo vekupedzisira muvillage. Ndakazotobetserwawo neimwe organization kuenda through university ndikazouya kunongo kumhiri kwemakungwa. I am a surgeon by profession. Ndiri munhu asingabelieve mune zvechivanhu or spiritualism in general. Maybe it is because I'm too educated, but pane mamwe mashoko awo aigara achitaurwa nababa vangu, and I can see kuti ndo zvinotoitika semaZimbabwean, because my father, he was a war veteran, he fought in the liberation struggle, but vana kana chavakambopiwa kusvika vachizofa. When we were around 16, inini nemutwin wangu, I had a twin brother akazoshayika. My father traveled with us tikaenda kwaMutoko, takasvikira pamba peimwe n'anga. Vakati n'anga iyoyo vainge vakabetserwa nagogo vachiti uyo atova muzukuru. Hanzi gogo vacho ndivo vakavabatsira munguva yehondo. Vaipota vachivapa zvokudya zvekare, vachivabatsira hanzi kupira kuitira kuti vasazosangana nemabhunu. Saka takabva tachizoenda pane imwe nzvimbo apo pavakati vakange vakakombwa nemasoja, then ndokubva vachizotanga kurwa nemasoja iwawo. Vakati pakadeuka ropa rakawanda, but vakafirapo ipapo. Havana kana chavakamboitirwa, uyezve kare vakangosiyiwapo nekuti ivo vana baba mushure mekunge hondo yacho yapera. Panguva iyoyo after vabva mukurwa nemabhunu acho, hanzi vakabva vachizongodhiga mashallow graves, ndokubva vatoviga vamwe vavo vakasiya vavavimbisa kuti pari zvino macomrade takusiyai pano, but hapasiripo panofanira kuti munge muchizozororera, munofanira kuti munge muchizoenda muchizonovigwa kudzimisha dzenyu nehama dzenyu dzinge dzichizozviziva. But after nyika yawana rusununguko, hakuna akazombodzokerako expect for baba neumwe mukadzi vaipota vachienda nekuti mukadzi iyeye ainge ariwo musoja, vachienda vachinokurukura nevamwe vavo, because ivo pachezvavo baba neumwe mucomrade uyo wavaiti ndiye akaponawo pahondo iyoyo vainge vari varombo. Saka vaipota vachinoudza vamwe vavo kuti tiri varombo, hatina chatiinacho, shungu tinadzo macomrade dzekuti tinge tichikubvisai pano sezvatakakuvimbisai, but hatinawo mari. Tiri kuedza kuti zvichemo zvenyu zvinge zvichisvitswa kuvakuru, asi hakuna ari kuda kunzwa nezvazvo, nekuti vakabayirira zvitanda munzeve. Ndo zvavakataura, but vaitotaura vachitochema. Ndokubva vachizoisa kesi pamusoro pavo, pamusoro pemacomrade iwavo akafirapo, uye zvekare nepamusoro penyika. And zvose zvavakataura ndinoona sekunge ndo zvinotongoitika kwese kunenge kwanzi kwasvika muZimbabwe. It's either munyika imomo munenge mava kutonzi hamuchadiwi mamigrants, especially maZimbabweans ndio anozongoita target futi at the end of the day. And ndo mashoko avakataura iwavo ekuti vachashaya kwekutizira. Kwese kwavanenge vaenda vanenge vasingaonekwi sevanhu, vanenge vachibatwa unhapwa, kunyangwe vakaenda kungava kuri kumhiri kwemakungwa. Vachitaura ivo vainge vachirevera vana vevakuru vanodzidza kumhiri kwemakungwa, but ndinoona sekunge kesi yacho inobatanidzira chizvarwa chose chemuZimbabwe. Ameno kuti vedare renyu vachazvionawo sei. That's why ndatanga nekuti inini
in all of this stuff. I don't believe it, but ndinoti kana ndikatarisa nekungonzwa nekuverenga zvimwe zvandinosangana nazvo mumafacebook, have you seen hatred that is there towards maZimbabwean? We are hated more than even the Jews. Maybe it is because vanhu vakaita sababa vangu nevamwe vakarwawo hondo nevakafira kuhondo vanenge vachinyunyuta, because shoko rekupedzisira rakazotaurwa nababa tava kubvapo panzvimbo pacho pavaiti ndo pakafira vamwe vavo vakavasiya, vakabva vati iniwo ndava kutokuteverai makomrade, handina kana chandiinacho, musazorwa neni muchiti zvimwe kuda ndakazosara ndodya rifa renyika. Tarirai muone kuti vana vangu ava ndauya navo kuti munge muchivaona, mungati vana here vari kudya vachiguta. Pavakatanga kuchema pakasimuka imwe mhepo yakavhuvhuta zvine simba. But what surprised me, Mukoma, was that tichibvako kwaMutoko ndipo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi kwainge kuine an organization that was interested in sponsoring me ndichizokwanisa kuenda kuuniversity. Ivo baba vakatoti ilaki rawapiwa nevamwe vangu. I don't know about that sezvo ndiri munhu asingabhelieve mune zvechivanhu and spiritualism in general, but baba vangu vachizosvika pakuzofa ivo vaiti vakanyanyisa kurwadziwa because vainge vaine cancer. Apa mari yekuti tinge tichivaendesa kuchipatara tainge tisina, saka baba vangu vaingorarama nekutongonwa mapanado, ende vaikwanisa kunwa kana mapanado 4 kana kuti 5 a day so that vange vachinzwa senani, because ivo vaiti vainzwa sekunge vainge vachidyiwa mudumbu mavo, but yainge iri cancer yavainge vachirwara nayo. Ende taiti kana tikaenda kuchipatara tikaudzwa mari dzavainge vachifanira kuti vange vachizobhadhara kuitira kuti vange vachizorapwa, taizoti kana tadzoka kumba baba vangu vaisvipa mate pasi vobva vati ropa rangu rakadeuka nekuda kweivhu iri, asi iwe ivhu hauna chauri kundipa, tarira uone kuti ndiri kurwara sei. Vosvipa futi voti asi iwe ivhu, ko chandakambosafira chimbori chii? Vakazoti ivo kana ndikafa ndinomuka ngozi, senyika inofanira kuti inge ichindiripa nevamwe vangu. Vaibva vatanga kuchema vachitaura mazita evamwe avo vakafa kwaMutoko pahondo iyo yavakati vakange vakakombwa nemabhunu. Baba vangu ndokubva vachizoshaika vakafira mumba. It was very painful. Hatina chatakasirwa nababa, ende kunyangwe parufu rwababa kwakangouyawo vamwewo vakangonzi vainge vatumwawo nevamwe vakuru, ndisingadi kutaura zita. Chikafu chacho chavakaunza parufu ainge angori makabheji, havana kutouya nemafuta. Parufu rwababa vangu pakadyiwa munjonjo, ko iro coffin rakatengerwa comrade Mukoma. Zvakaoma. Dai ndaikwanisa kudzokera kumashure ndaiti kwavari, aiwa torai zvenyu chikafu chenyu nekofini renyu. It was just a cheap, kuita sekunge chinhu chakatongogadzirwa vari munzira vachiuya. Baba vangu vakatonzi he was a hero, but hazvina hazvo basa. I did crying. Zvinowanikwa Mukoma. It still gives me a lot of heartbreak, especially baba vangu pavakazofa. That is what pushed me to become a surgeon, because of what my father went through, the pain that he had to go through. Vakafa baba vangu vasina kana chavainge vainacho, vachingodemba. Ndiyo secret yangu Mukoma. I left Zim, studied even more harder, became a doctor, became a surgeon. So what really terrifies me is kukana kuri kunzi izvi zvekunzi kune mweya yengozi, kukana chiri chokwadi, ko baba vangu kana kuri kunzi vainge vasingapengi pane zvose zvavainge vachitaura, ko kana vakaisa kesi zvechokwadi
pamusoro penyika yeZimbabwe. Ko vangani vamwe zvekare vane kunyunyuta, vakafa zvekare vachinyunyuta sezvainge zvichiita baba vangu? Pane chinobuda here? Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipindura ipapo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, vakazotogumisidzira vava kutochema paaudio yavo iyo yavakanditumidzira. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi chinondichemedza inhau yekuti baba vangu vakafa ndisati ndava kukwanisawo kuti ndinge ndichifamba navo ndichienda navo kuma-private doctors so that vange vachikwanisa kuzorapwa. Ivo vanzvadzi vedu vanoti hanzi kwainge kutombori nedzimwe tsamba idzo dzainge dzakanyorwa nababa vavo apo pavakatanga kurwara vachikumbira rubetsero kune vamwe vavo, but vainge vatova muhurumende vachiti kunyange nyaya yangu mukaisvitsa kuna president maybe ndinokwanisa kuwana help. Hanzi vainge vasati vatonyanyisa kutorwara, saka vaifana kuti vange vachizoenda kuIndia kunorapwa, but hanzi there was no response. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vaingoenda kungonokampena vachirwara kudaro, vodzoka vakabata bhodhoro redovi, vakachema zvisingaiti vanzvadzi vedu pavakataura nyaya yebhodhoro redovi. Hanzi baba vangu vaingoya vakabata kabhodhoro kedovi apa mumba hanzi munenge musina kana anything, musina kana chikafu. Taizototangira ipapo kuti at least tava nekabhodhoro kedovi. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi baba vangu vakapiwa suit yeurombwa parufu rwavasahwira wavo. Mukomanashi, please kana muposta musazoshare profile yangu, zita rangu please musazoriudza vanhu or any of my pictures since ndisina kuloka account yangu. Ndiri murume ane makore 38 years ekuberekwa. Ndinogara muno muSouth Africa, ndimo mandinoshanda. Mukoma ndauyawo nenyaya yangu. Nyaya iyi yakatangira muna 2011. Tainge tichiri kugara kwaMurewa kuPfungwe namai nababa vangu. Saka baba vangu vainge vaina sahwira wavo ainge ari n'anga, ainge achibva nekuMozambique, asi panguva yacho ainge achigara muZimbabwe. Saka sahwira wababa vangu uyu akazorwara, asi achirwara kudaro ainge achitaura mashoko anotyisa ekuti kana inini ndichinge ndafa ndinomuka, asi handimukiri muno, ndinozomuka ndava kuMozambique ndotanga kurarama humwe upenyu. Saka vanhu vaingoti kutaura kwemunhu ava kurwara, nekuti murume uyu aiti munhu wese anenge auya aimuudza nyaya iyi yekuti achamuka. Saka sahwira wababa vangu vakazofa. Musi waafa baba vangu vanoti vakaona sahwira wavo vakatotaura naye, akavaudza kuti sahwira, ndinoda kuti kana uchinge wandiviga ndinoda kuti unge uchizotora hembe dzangu. Kana watora hembe dzangu unofanira kuti unge uchizotora nebhaketi iro rine mvura nesipo yekugezesa netowel uisa paguva rangu, nekuti kana ndichinge ndava kuenda ndinoda kufamba ndakachena. Mufi akazovigwa, avigwa kudaro. Baba vangu vakaita zvavainge vakaudzwa nemufi kuti vazoita kana vachinge vapedza kumuviga. Vakaisa towel mubhaketi rainge riine mvura nesipo pamwe chete nehembe dzekuchinja. Izvi zvinhu zvaiitwa mangu. Mangwana acho makuseni vanhu vakaenda kuguva remufi vachida kunoona, asi vakasvika hembe dzisipo, mvura mubhaketi mainge musina. Pamusoro peguva paitoratidza kuti painge paine munhu ainge akamira zvake achigeza. Painge paine tsoka dzainge dziripo. Nechekumusoro kweguva kwainge kuine bepa rainge rakanyorwa kuti kana muchinge mava kugova hembe, sahwira wangu munomupa suit yangu yewhite. Painge pava kugovewa nhumbi, baba vangu vakapiwa suit yewhite zvainge zvataurwa nemufi.
takagara makore asi baba vangu havana kumbobvira vakapfeka sutu iyi. Vaitaura kuti ndichazopfeka sutu iyi kana ndichinge ndafa, ndiyo yamuchandiviga nayo. Baba vangu vakazofa nekupondwa vari kumakorokoza kumakaha kwaMutoko kwavainge vava kuita zvekukorokoza goridhe. Musi wafa baba vangu vanonzi vakaonekwa vari kubhaa vachitonwa skad. Vakasvika shoko raibva kumakaha kuti baba vangu vainge vafa, vanhu vainge vari kumabhaa vakatoshamisika nekuti manheru acho vainge vaonekwa vachitengera vanhu doro mubhaa. Vanonzi vakatengera munhu wose ainge aripo. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika last year. Ndipo pakafa baba vangu, chitunha chababa vangu takazonochitora mumochwari yemaMutoko. Takauya nacho musi wataida kuviga baba vangu. Sutu yavakasiya vachiti kana ndafa muzondiviga nayo. Hatina kuzoita zvavainge vataura nekuti sutu yacho yainge yatova old fashion. Sevana takabva tati ngatitengei sutu itsva yekuti baba vedu vavigwe vakapfeka, sekureva kwavo kuti kana ndichinge ndafa ndinoda kuvigwa nesutu yewhite. Zvino kana munhu uchinge wafa unenge usisina simba rekudhisaidha zvaunenge uchida, vanhu vanenge vaine simba panguva yacho, ihama dzako dzinenge dzasara. Takaviga baba vedu nesutu itsva yatainge tatenga. Takasara nedhara yavaida painge pava kugovewa zvinhu. Sutu iya yavaida kuvigwa nayo ndini ndakabva ndaipiwa nekuti ndini mwana mukomana mukuru pamusha. Pandakapiwa sutu iyi mukoma ndichienda nayo kumba kwangu, zvinhu zvakatanga kuchinja, upenyu hwakatanga kuoma, basa rikabva rapera. Mukadzi wangu akatanga kurwara, akabva achizoita kensa yechibereko. Vana vaingoita mhezi dzisingaperi pamuviri wavo. Pandakaona kuti matambudziko ainge ava kuwanda pamhuri yangu, ndipo pandakazotanga kutsvaka kuti chainge chiri kukonzera kuti vana vangu vange vachisangana nematambudziko asingaperi chainge chimbori chii. Pandakafamba ndakanobata nyaya yesutu iyo yandakagoverwa. Sutu iyi haisi ordinary suit, kune kwayakabva, ine mapowers ari pairi. Ndainge ndisingafanire kugara nayo nekuti ine mhiko dzayakaiswa pairi. Mhiko idzi dzaifanira kuzadziswa dai takakwanisa kuviga baba vangu nayo. Saka mubatsiri akanditi haana zvaanokwanisa kundibatsira nazvo. Iye zvino ndafamba kuvabatsiri vanokwana ivo kuita 3, asi vose vanondiudza, vanenge vachindiudza nyaya imwe chete. Chimwezve chinondirwadza inhau yekuti ndakatotorerwa mombe dzangu 3, asi n'anga yacho ine masimba, ndinoitya. Ndakati ndaendawo paFacebook ndikawanawo mafone numbers eimwe n'anga, ndikaona mucomment section vanhu vachiti n'anga iyoyo inobatsira. Ndakabva ndachizotaura nayo. Pandakasvikako kumba kwen'anga ndakagara mazvinzwa, ndakangomirira kuti ndige ndichibetserwa. Apa pose ipapo ndainge ndichifanira kuti ndige ndichitenga zvokudya, uye zvekare nevadainge ndiinavo ndichivatengerawo zvekudya. Saka ndikangoti ndakarasikirwa nemombe chete plus mari on top. Kuda mari yandakashandisa takamira tiri muqueue inotosvika kuma $140 something because pamba pacho patori necanteen, panotobikwa sadza, raisi, pane everything. Saka nekuda kwekuti munenge musina kumwe kwamunenge muchikwanisa kuti munge muchinotenga chikafu, munongogumisidzira matenga masadza acho ipapo apa anenge achidhura, uye zvekare nepekurara panofanira kuti pange pachizobhadharwa. Saka takazopinda mumatare. Tapinda mumatare vakabva vachizondichaja mombe kuitira kuti vange vachikwanisa kuparadza sutu. Asi chishamiso chakaitika mukoma, sutu iyoyo yakazvipfekedza pavari, vakapfekwa nesutu. Mukoma ndinotya kutaura zvakawanda pamusoro pavo sekuru ivavo, nekuti simba ravo ndakazoriona apo pavainge vava kubvisa sutu. Vakasara vakashama. Ndakatarisa nhengo yavo ndakaona iri nyoka, vasina sikarudzi, but sutu yainge iri mubhegi. Yakabuda yega mubhegi
tikatoona vatopfekwa nesutu, vainge vava kutotanga kutorwa nayo sutu iyoyo yakatovadzipa, vainge vakadzipwa netai vachiita sekunge vava kutoda kutofa. Pakaitika saramusi randainge ndisina kumbogara ndakaona muupenyu hwangu hwose, but pari zvino ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Kana aripo munhu anokwanisa kundibetsera, please help us. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vakaona shura pavainge vari kumba kweimwe n'anga. Hanzi n'anga yakangokaruka yatopfekwa nesutu, ikatotanga kutorwa nesutu yacho iyoyo, asi hanzi payakazozvikurura hembe, hanzi ndokubva vachizoona kuti ainge aine sikarudzi, but itori nyoka mhenyu. Strange things indeed they do happen in this world. Asi vari kuti chakachinja hapana. Apa mombe dzakaenda, vari kungoramba vachingonetswa nayo sutu iyoyo. Ngatitaurei navo mucomment section zvinobuda kana mukaenda nezvinhu izvozvo kumba kwehama dzen'anga yacho iyo yakapa baba venyu, then movaudza kuti zvinhu izvi ndo zvakaitika. Vaviri vaiwirirana, vaiva nemhiko dzavo idzo dzavainge vakabvumirana kuita. Saka tauya nezvinhu zvehama yenyu. Maybe you can start there. Hamenotiwo munozviona sei muri yeZimbabwe? Rekedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Izviwo ndo zvandakaita 2 times ndichizviita mukoma. Saka pandakatanga ndaiva ndine imwe customer uyo ainge abva mukutenga navhara. Akatenga navhara yake kumurungu yainge yakanaka kwazvo. Gore ndichati zvakaitika mainge muri mugore ra2014. Atenga navhara yake, murume iyeye akazofa. Zvinhu zvinongondibatawo nekuti ndakazviita vanhu vatatu ndichizosvika pakupfuma sezvandaita kudai. Ndiri kurarama ndiri kunoku kuZimbabwe kikikiki. Handidi kutaura hangu zvakawanda pamusoro pebusiness randiri kuita, nekuti mazuva anoka tinongonzwa zvichinzi isusu tine mabhazi takaromba. Saka handidi hangu kutaura zvakawanda. Saka izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ndainge ndakagara ndichiita zvekugadzira motikari. Saka pane muchinda uyo akazouya nenavhara yake yainge yakanaka kwazvo, ende varunguka vanogona kuchengetedza motikari. Paakauya nayo ndakabva ndachizotanga kunzwa godo, because ndakati ndichipinda mairi kurevha kudai so ndichitarisa interior, it was a well clean car, and akaitengeserwa nemukadzi wemurungu waainge achishandira. Saka it was the right pick up. Yaitoita sekunge iri kutobva kudealership. Ndakaitarisa ndikaona kuti yainge isina kana kumboitwa respray, isina kana kumbokweshera kana kuita sei. Ndikatarisa pasi, pandakati ndiri pasi pemotikari ndichitocha apa ndichinzwa godo kuti murume uyu atowana mudziyo wake wakanakisa zvekuti anokwanisa kana kufamba nawo for more than 20 years kana akanyatsokuubata zvakanaka. Saka ndiri pasi ndo pandakabva ndakuona trust, ndikatoti muchinda uyu ndotomurova mari. Zvakatangira pakuti ndainge ndichida kumurova mari. That was all that I wanted to do. Ndikabva ndachizobatwa nemweya wadhiabhorosi munyengeri, chainge chaita kuti ange achiunza motikari yake kwandiri. Yainge iri nhau yekuti paingovawo paine small problems, noisy, uye zvakare warning lights performance issues semotikari yainge yakagara kwenguva yakareba mugarage remurungu isingashandi. Saka Satani ndo paakazondipfurira kuti ndinge ndichizomutorera motikari mufesi uyu. Saka ndakabva ndachizotanga kungomuudza mamwe maproblems awo ainge asitomboripo pamotikari. Ndakangosvotorawo dzimwe waya semunhu ainge asingazivi mechanics.
haana kutozviziva kuti waya dzandainge ndasvotora kuzofamba paainge achazoita nemotikari aisazopedza mwedzi anenge adzoka nayo kwandiri. Saka akazouya kwandiri tikabva tachizotenga mamwe maparts uyezve kare akadzokera akadzoka. Ndakazoti manje iyi Navhara inokupedza mari, ndokusaka murungu wako akakutengesera motikari. Varungu vagara havatidi, saka akatokutengesera motikari achitoziva kuti motikari iyi ichakupedzera mari. Do you know what it means kunzi une a-money pit kana kuti motikari inonzi a-lemon car? Akati kwete, handina chandinoziva. Ndakamuudza kuti motikari yakaita seiyi rinenge ringori gomba rekuti unenge uchingokanda mari. Saka he was very stressed. Ndokubva achizoti saka ndoita sei because motikari iyi inoratidza kuti haisi reliable. Ndakabva ndamuudza kuti painge paine umwe muSouth African ainge aine kamotikari kake kaainge achitengesa kandainge ndichigadzira, ndikati ndinokwanisa kutaura naye, then kana mukawirirana then we'll see what we can do. Apa chainge chitoriwo chimotikari chekudhara chekuti kana ukaenda nacho kuZimbabwe vanhu vanoseka kuita chigayo chemotikari. Saka akanditi motikari handichaidi because inokwanisa kuzondipa maproblems plus iri kunditi some off budget. Ndikati iripo. Saka ndakazotaura neveya muSouth African yakewo motikari yainge yakatodhakwa apa asina mari yekutenga futi maparts. Saka zvandakaita ndakabva ndachizopa muSouth African uya mari, ndikabva ndachizotora Navhara, ndikabva ndachizopa muridzi weNavhara chimotikari chandingatongoti chainge chiri chikwere chehuku, but ndainge ndakachigadzira. Aiwa, engine yainge iripo zvekuti akatoenda kuZimbabwe many times asati ashaika achidzoka kuSouth Africa. Saka ndakabva ndachizonyatsokugara kwenguva yakareba. Aitoti kana akauya obva aona Navhara yakangogara iri pamusoro pezvitina, aitoona sekunge ndiye ainge akatondijuta. Later on I then fixed it properly. Navhara iyoyo ndakazoitengesa almost 200% profit. Ndopa ndakatanga kuita mari ipapo, ndakaita mari refu mukoma zvekuti business rangu rakabva rachizotosimukira because ndakabva ndachizobva kumalocation kwadainge ndichishandira ndikatanga kurenta mutown, ndikazotogumisidzira ndava kutoshanda neumwe muSouth African. Tava kutogadzira motikari dzehurumende dzemuSouth Africa. Asi pane rimwe dhiri futi iro randakaita, zvandakaita mukoma ndezvekudai, nekuda kwekuti ndainge ndava munhu mufast. Pane umwe muchinda akauya pandiri achiti ainge achida motikari. Ndaizviziva kuti pakazara mascammers paFacebook. Paitova paine umwe wandaiziva aigara kuPretoria. Muchinda uyu aishanda nemaNigerian. Ivo zvavaiita vaiti kana vakatenga motikari kubva kwauri, mari ichingopinda inongoreflecta then yobva yatobuda muaccount same time, zvokuti kana ukanonoka kuisa mari iyoyo kumasavings munosara musisina kana sent. Saka ndakabva ndachizotanga kudhila naye. Nditori nevanhu 2 vandakaita izvi ndichizokwanisa kutenga kombi yangu yekutanga. Saka pane muchinda akauya achita kuda motikari, then ndikabva ndamuudza kuti painge paine imwe motikari yainge ichitengeswa paFacebook marketplace, then ndokubva tachizoenda kuya taendako akabva achizonotenga motikari zvakanaka. Then akazoti motikari ainge ava kuda kuitengesa, ndopandakabva ndachizopinza machinda aya mudhiri. Zvechokwadi mari akatoiona, ainge akatobata foni akatoona notification yekuti mari yapinda. Hameno kuti vanozvifambisa sei, maybe vane vanhu vemubhengi vavanenge vachishandidzana navo here, asi akazoti 1 hour later akati mari yangu handichaioni, mari yangu kunodai mari yatodzokera kumuridzi. Apa mapepa emotikari zvinenge zvonetsaka because munhu anenge aine proof yekuti akakubhadhara. Saka unenge wava kutoita sekunge iwewe ndiwe unenge watovabira. Ndakazviita 2 times ndikakwanisa kutotenga kombi ndikazobva kuSouth ndikabva ndachizouya kuno kuZim. Tiko zvino zvindakura manje ndava kutanga kufunga zvakawanda pamusoro pehupenyu hwandakararama ndiri kuSouth Africa kuzosvika ndichizokwanisa kuuya kunoku kuZimbabwe. Asi ndinoti kana ndakatarisa vana vangu, dzimwe pfungwa dzinoti wakaita zvawakaita kuitira kuti unge uchikwanisa kuzopawo vana vako a better future. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu mozondizivisawo
ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvinotongoitika izvi mukurarama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kune vanhu vekuti vanokwanisa kuita mareversal after a transaction. Hanzi vanoita sekunge vanotoshanda nevanhu vekumabank. Kana makambosangana nazvo, you can come to our inbox and you can share with us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.